Tinokudokezai MaMibuja kanaka tauya nhau dzanyasi muso muvhuro zuva rochisere mwedzi uno waNdira. Aiwa tichiri pakutanda kwegore ipapa kureketa kwanyasi munhau Jobho Sikhala aenda kudare rodzimhosva asi mutongi ari pekuburika kuuya. Ipapa zvatonzi regai tigobenhuke mangwana pokare kuri pekupiwa chikonzero kuti kosei ari pekuuya. Pakaita kunyangara unobva waita kuona kuti injodo vari kuramba vachindomuitisa zvavanoda havo. Regai tione kwazvinoperera. Tikarananga kupenharonga kwaMutare wanochera goridhe pamugodhi weRedwing mine wanosvika 15 wakazotoita kuzviburitsa wega mumugodhimo, asi wakuru wehurumende warobva watoti ndisi takavaburitsa. Tikundotenda yawe kuti wakaburika vanhu vari vapenyu, kurutonzi munana chaiwo kutoti waburike vanhuwo, nekuti mukaona buriro wakaburika naro munobva maita kuona kuti aiwa zvanga zvina yawe mukati. Tikutenda yawe nokuchengetedza upenyu. Nyasi agere pachigaro chokuita mutongi mukuru uri kumaraba agoreketa kuti aiwa kutongiwa kwedzimhosva kwegore rino kwatanda, kwaipapa taakutoita zvese zvinofanira kuti zviitike, uye hwendo huno toda kuti tiingidzire masenzero edu, wachibva wareketa kuti takakona kuzotanda kuita kuti nyaya dzitange dzapepetiwa padande mutande dzichimbogarirapo nokudidi nekuti zvese zvinge zvizikanwa, inonzi pachirungu electronic case management system. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei mugore riri kuuya. Apa kuno nyaya pokare dziri kuenda kumatareko pokare dzokutoti vana rokumaraba vanofanira kunge wasipo pachigaro pavopo. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera zvakaita sei. Tinenge tichindokunyepai pazvinenge zvichiitika. Vanhu vari kunyika yeSouth Africa, Britain nokuAmerica vari kufara kuhwehwa izvezvi vachita kupuruzira manja kuti zvareketiwa nehurumende zvibudirire. Ipapa kwaino munyori mukuru womubazi rinoringa zvinozvokunyoresiwa kuvanhu nokupiwa kwezvitupa nemapasipoti, Registrar General Henry Machiri agoreketai kutoti kuSouth Africa ndo kuchatanda kuti vanhu vari ikweyo kuZimbabwe vanokona kuenda kumuzinda wenyika yeZimbabwe muSouth Africa kotora mapasipoti. Tikuramba tichizvitenda izvi zvikatokoneka. Aiwa zvinenge zviri zvisvinu. Hino manje kuti ipapa zvinenge zvichitekera sei, wati nyepa kuti zvinhu zvo zvinenge zvidini, asi wari kuti iwo panozosvika Pasika vanofanira kunge wazvikona kuzviita. Tichange tikunyepai kuti zvinenge zvichiburika sei. Mumwe akaitsiwa kuti ndiye anomirira Zimbabwe, Honorary Consul kuIsraeri, ipapa agonzi aisiwa pokare munyaya yaWalter Magaya iya yomamiliyoni 3 waIsraeri wari kuti iwo wakapa iye Consul General uyu mari inoita mamiliyoni 3 kuti wasvitse kuna Magaya. Magaya akatsvitsiwa mariyo bva anyangarika hacha kutanda kuita pamunondo pamusasa kuno wakutoreketai kutoti tichatera tusvasvaira twese kuti svikira taboya kuti mari yedu taiboya. Ipapa watoreketa kuti kana kuenda kunze konyika chaiko tichaenda kwese kuti mari yedu tikone kuipiwa, tikuda mamiliyoni edu 3. Apo wagoreketai kuti wakaunza iri musvo iyo chaiyo US dollar masvinu. Unobva waona kuti papa anochanja chokufeneka nokuti mari iyo yaifanira kutekaidzwa nomabhengi, iyo wakuti aiwa takatekaidza nomumaoko. Mukaisa mumanja momunhu inoita kutsakatika. Rekai tione kwainoperera nyaya yacho kuti inenge ichienda nokupi. Mapurisa ari kufara kuti hwendo huno vanhu vakapfa mugwagwa washoma kupfuura gore rapfuura. Hwendo huno vanhu vakapfa mugwagwa vanosvika 130 noasere 138 pachirungu kubva zuva rochi15 mwedzi wapfuurayu kusvikira nyasi. Tikuramba tichizvitenda izvi tikati aiwa zvakanaka zvisvinu. Wagoreketa kuti wakakuwadziwa mutsaona dzomugwagwa vanosvika 786 pachirungu. Mutsaona dzakaitika dzinosvika zviuru 2,220 2228 pachirungu. Tikuti aiwa zvisvinu. Rekai tione kuti zvinomboita sei hwendo huri kuuya hwegore rino kuti kunenge kuchipfa vanhu vakawanda sei. Tinenge tichizondokunyepai.
kwafadza kuti kuno imwe sangano rinoita zvokubatsira vanhu rinonzi Operation Florian riri kuBritain ragopa motika dzokudzimura moto kuguta rokwaMutare kuti zvitenda izvi tikuti rekai tione kuti zvinoita sei. Guta riwa kutorekera kuti takutoda kutoti titekaidze izvezvi zvitande kupokare kugarira munzvimbo dzinogara vanhu vazhinji kuitira kuti kana moto ikapfuta ikweyo vanochimbidza vabatsirwa. Rekai tione kuti zvinokoneka chere kana kuti zvinenge zvitekera sei. Tinenge tichizokunyepai. Hurumende kuziva kwayo kuti yakaomesa zvinhu zvowanhu munyika apo kare kuti upfumi hwenyika hwakaita kusadharara kureketa kuno, iri kubva yareketa kutoti kwai izvezvi tatoringira kuti gore rino vanhu vari kunze kwenyika vachatumira mabhiriyoni mairi chaiwo omari yekuAmerica kutumira kunyika yoZimbabwe vachitumira hama dzavo. Kwai gore rapfuura wakatumira mabhiriyoni ribodzi nozviuru nomamiliyoni mazana manomwe 1.7 billion pachirungu, asi hwendo huno wada kutopfuti ipfuure mabhiriyoni mairi. Vanhu ava idi pakaita kunyangara. Rekai tione kuti zvinonga zvipera sei izvozvi. Tinoramba takaringa tichizokunyepai. Kumwe kuita kuratidza kuti vanhu vafiniwa vadichiwa kureketa kuno wakuru wemabhizimusi wanoita zvokunadzira zvinhu mamanufacturers pachirungu wakureketa iwo kutoti hurumende inofanira kuti ichinje maitiro iri kuita zvinhu kuitira kuti zvinhu zvitekaire zvino, nokutoti ipapa wagoreketa kuti zviri kuitiwa nehurumende zvokuti zvinhu zvireke kutengeseka zvakanaka zvino zvichaita kuti makambani apo kare atadze kuboya mari yaanofanira kuboya, nonyaya yokuti hurumende inenge ichindoita zvairi kuita zviri kudzonyongodza zvinhu zviri kutekaira zvino. Ipapa wagotoreketa kuti chiri kuita kuti vanhu varambe vachienda kumatakishopu kuoma kwoupfumi kunoita kuti tizoteerawo vanhu vanenge vari kuenda kumatakishopu kuti isusu ndii takatanda kuenda kumatakishopu. Unobva waona kuti pasvino. Asi mukuita kukuradza pachokwadi kutoti wakuru wehurumende yedu wanoita zvokumbotanga waomesa zvinhu kugadzira dambudziko wozouya wakubenhuka kuti tiri kunadzira dambudziko kuti riite zviri nani iwe wariwe warigadzira. Unobva waona kuti pasvino nyasi mumanhokonhoko yano Mthuli Ncube aburitsapo kare kuti kuchinjapo kare zvimwe zvinhu zvaakureketa mubhajeti nezvimwe zvinhu zvaagoisa. Unobva waona kuti hei, rekai tione kwazvinoenda. Asi ipapo achabenhukapo kare achizoita areketai kutoti kwai zvinhu zvakaita sana muriwo mapuno kweduya nezvimwe zvakawanda zvinochimbidza kupfa nokuora kwai zvaakubvumiwa kuti zvitengesewe vanhu zviribe kupfuura nokumwe kwese kunoda kumbopfuriwa nako. Akareketa kuti vanogadzira zvinhu wakukwanisa kutengesa zvinhu zvavo kumahotera nokuzvikoro nokupi chero kunzvimbo dzo wakaisa mutemo VAT. Ipapa hino kuti zvikoro zvinonzi zviise VAT kuti zviri kudii, nekuti zvikoro zvinongoita mari yechikoro iribe VAT. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa. Zvinhu zvacho unobva waona kuti pano mamwe manyongoro anenge achinhadzirwa wachibisa mamwe wachidii. Apapo kare kwai wanotengesera kumaruwa waakubvumiwa ipapa kuti waende kutengese vanhu zvinhu zvichibva kune vanonhadzira zvinhu mamanufacturer. Ipapa muchatoona kuti ndo rimwe gepi ratopo kwatone vanhu vakutogara nemathauzendi avo vari kumamisha wobva uya kuti aiwa tauya tiri kumamisha wotenga zvinhu wobva wazvisa murodhi zvobenhuka kuHarare zvaakuchidhurapo kare. Heno mabi yangu wonde huno kwakaita kunyangariwa. Akagoreketa apo kare Mthuli kuti kana iwo mamanufacturer akatengesera vanhu zvinhu waribe mari mapepa okuradza kuti vanobhadhara mutero vanofanira kuisa imwe mari zvikamu 5 kubva mu100 pamari yavanenge vari kutengesa nayo vozopa hurumende. Ipapa zvakaita kuoma. Kumwe kuita kunohwadza kuri kureketiwa naMthuli Ncube agoreketai kutoti vanhu vari kuda kutenga zvinhu zvakaita sana nyama nosipo yokuwacha, sipo yokushamba kwai zvinhu izvozvi zvaakundoitiwa VAT iri pachena, saka mitengo yacho yaakupfirapo kare. Unobva waita kuperehwa idi. Rekai tione hedu kuti zvinenge zvichidii. Asi nyama hwendo huno kutoreketa kuti ichadyiwa nevasvinu basi. Ivo vanoda chete kudya kwavo ndiko vanoda basi. Zvavo yese waribe basa nazvo. Rekai tione kwazvinenge zvichienda. Kumwe kuita kunoratidza kuti upfumi hwegore rapfuura hwanga huribe kunyatsoita tusvinu hwakaendesa goridhe kuFidelity wakaendesa matani 30 basi.
asi gore ra 2022 wakaedza matani 35 35 tons pachirongomwe, zvotoreketa kutoti pakaita kunyangarira. Ipapapa waMthuli waribe chawakareketa kuti wachinje maitiro avari kuda kuita awokubata mari dzevanhu iko kumakorokoza anoita zvokuunga goridhe. Tione kuti zvichaita kuti zvidini, asi hwendo huno zvinokona pokare kutoderera kunyanya kupfuura zvogore rapfuura. Tikachiringadzwa mutambo wekiriketi tajiwa pokare nhoyo Sri Lanka nyasi zvinorwadza. Tiri kufara kutoti pano mubvana aripo anotamba mutambo wekiriketi anonzi Precious Marange, anzi iye aisiwa pavanhu vanokona kuvhoterwa kuICC Player of the Month yaDecember. Tikuramba tichizvitenda izvi, rekai tione kuti anokona kuhwina chere. Iwanhu kwedu ndo kwatinonovhota zvichisenza uku, tinenge tiri kunyepai. Apawo tiri kufara kuti kamufana kanonzi Trevor Nyoni kari kutambira kuLiverpool kari kutenda chaizvo kuti kari kupuwa mukana wekuti kaite kuita kudadisa. Tikuti makorokoto ramba uchienderera mberi, mufana ndiwo uchazoitawo picha ndlovu wamangwana. Kaitiringe ipapa zviri kuitika pasi rese. Fikire Mbalula kuwenga kwache Jacob Zuma kwaita kuti atanike pachena zvimwe zvinhu zvawagoreketa nokuita zvisiri izvo zvaifanira kuitika, zviya zvofire pool no swimming pool hede abva areketa pachena kuti aiwa takanyepa wakomana hwendo huno apa ari kuenda kumusarudzo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Ukuwo mwoto uri kukunidziwa kwakagara Blade Nzimande uri kuramba uchienderera mberi, hwendo huno waakutoita kupisa. Waagonenedzewa kuti akaitawo kunokorawo mari muhomwe dzeNSFAS, iya inopa mari dzochikoro kuvafundi vanenge vari kufunda kuzvikoro zvefundo yepamusoro. Warivo vanotima wakuru wava. Kwaburikapo kare rimwe firimu rabuditsiwa noBBC wakareketa iro kutoti Temilope Balogun Joshua TB Joshua muchakabvu anga ari munhu aita zvinhu zvokubhinya vanhu nokubira vanhu nokuita zvinhu zvochisatani chaizvo. Dande mutande radoka nyasi rakaita kupitigwa chaiko. Wendo huno gore rino rakafita kutanikiwa vazhinji. Rekai tigoramba tichiona kuti zvinenge zvipera sei. KuIkwedo kwai kuno mumwe anga ari tsotsi gororo mbavha tsvinu inozikana nokuti Fito wayandomukira asisimo mujere. Chanjechopfene chine dzimwe nyika chakaita kunyangariwa wakomana. Hino kuti wachamuboya chere kana kuti wachamuboyepi kana kuti zvirimbodini ipapa kana mutungamiri wenyika aribe kuzikana kuti chii chaizvo chaachaita. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichidini tichikunyepai. Apawo kuGambia akamboita mugurukota ikweyo rinoringana zvomunyika. Izvezvi atori kunyikayo Switzerland akutonzi aimbozikana kuti chii chaizvo chaakagoita nguva yaanga ari kutonga. Rekai tione kuti vanopedza vari papi vachiti kudini, tinenge tichikunyepai. Ipapawo tikaringa America yagoreketayo kutoti tiribe kufara nezvakareketiwa nomutungamiri wenyika yeBurundi kuti ngochani dzinofanira kuuyiwa nematombo kusvikira dzapfa. Rekai tione manje kuti wachazviita sei. Waribe kureketa kuti wachagodini, asi tinoziva kuti iwo vanobva vatanda kuita zvirango zvoupfumi kunyanya. Asi rekai tiringe kuti zvinenge zvipera sei. Takadaro zvedu mabuja kwanyasi, rekai tigumire pano ndini wenyu MaMhanduwe Wenhau.